Kukwane chikafu amai kwaro. Ndonoatora. Vauye kuno kuizvozvo. Fambisa. Taswera. Kuda basa rekutumira mwana ndakaroora mwana panapa. Kwete. Saka unotumira mwana pakuita sei? Pane zvandiri kuita mukati. Zvii zvanga uchiita? Unoziva kuti iwe unondijairira iwe. Unoziva unondijaira zvako kupedzisira iwe. Ndambokuti chii? Sorry. Kanga ndichikuudza iwewe kuti undijairira panapa. Apa kanga ndisika. Ko kana usingadi nezvepanapa inda kumba kwenyu. Ah, mukabva madaro here nhai Ah, iwe iwe iwe. Chii chauri kundibatsira nacho panapa? Chii chaubika ichi? Mune sadza neharuru. Ah. Basa rondibikira zvimapete izvi. Ina munoziva wani kuti mumba hamuna choku. Uri mukadzi akaita sei? Iwe haugone kufamba here uchienda kuenda mariki choenda vamwe kotenga huku. Nai. Ndinombozama Ah. kutengesa muriwo mavheji. Mavheji chete ndozvo zvega zvaukaona izvo. Aswera. Maswera sei maiguru? Ko signor, mandakuigirai ka sadza nenyama yehuku iri zvinozopora. Okay, okay, okay. Usa chicken. Unondisira zai rakabwerera. Ndandatoi ndanatoisa but yakanyatsoita. Alright, alright. Ona. Takura yenyu harurwa mbo. Kona signor, musoro muka washata wakuda kuremera. Plus manews aya aya makanditengera aya anga kusaita that's Haisi nyaya nditozoona musoro wako washata shuwa. Chata kuti- Saka itai action. Plus mwana anga achiti hanzi ari kuda dzimwe hembe dzanadzo dzenyatsokwara. Oh, mukomana. Eh. Haisi nyaya. Haisi nyaya. Chiri si chimira ndimbodya hangu. Chatika ndawe muchayo ndikaikumba ndobva ndasira Ah, mari. alright. Nditi. Oh, yes. Ndakanita. Ko signor. Tachikumbirawo ka mari yechikafu. Mumba hamusina kana upfu kana mafuta zvo. Ndozvinotadza kusimba panapa izvi. Pese panangoira kumba kwako chete, ukutanga kutaurisa. Chikafu mafuta kudii kwacho. Ndakutaura kudhara iwewe unoenda unoshanda zvinoita mumwe wakadzi murenu. Uri munhu akaita sei iwewe? Ko vana vanodyei nhai signor? Anani havagoni kushanda vachiri vadiki ava. Vana vadiki ava ndicho vachiri kuenda kuchikoro. Ngavaende vanoshanda. Vana, iwe utojaidza vana iwewe. Nai, unoti mwana asvike pakuita sei? Nai, ngaarime garden, onyeni rake domasi rake uko, otengesa wacho zvinomubatsira. Nai, ndisvika pakutengera machitengera zvaita tambo izvozvo zera rake iroro. Ndoramba ndichimutengera bhurugwa iri. Signor. Kutoya kwandiri zvinhu zoti kana kuti ndakuenda kumwedzi. Unozvichiita izvozvo. Tsiura vana vako iwewe vatsvage vega mari. Signor asi kwamainini kuma muchidya chikafu chakanaka zvisingaiti. Ehe, akatsvaga chikafu ega, akasenza. Yo, yo hauri kushanda. Ndo nyaya ndonetsa newe pana yakaita nditsvage mukadzi mudiki mhosva yako iwewe. Kusada kushanda. Signor huku dzisa ndindochengeta ndega. Ah. Eh, unochengeta Kundo huku kanti dzidiki. ndorima ndega. Zi unondiurayira here? Wambouraya huku iwe. Signor. Ah, tombodaro ini. Ah. Ndidaro ndiri kutodaro. Ndimi baba panopamba zve. Eh, eh, zvandiri unoziva kuti ka iwewe ka une kakujaidza kaunoita vana ndaswera. Une kakujaidza kaunoita vana so kekuti ndichakurova rimwe zuva varipo. Ndinombonyara ndichiti vana vakura vasaone tichiita hondo. Wazvinzwa? Asi ndatadza kukunyara. Chinyararai Eh. toti muchipopota pamberi. Ko mazaru? Mazi? Unomboona mazai. Mazai? Ungachitamba. Vari kutamba. Ndikuona uri kujaidza vana. Kwanti vachiri kukura here? Ah. Kura kura sei chinhu chakuda ndebvu chotanza achiri kura achiri kura kwekudii? Asi nyoro musadaro vana venyu ava. Ah, vana Ropa vangu. renyu chairo. Eh, asi hausi kutsiura vana. Ndopatakunetsana ipapo. Asi vekwamainini vanoita zvavanoda. Tambo kwakanaka. Eh? Tambo. Baba kwakutaura newe. Kwakanaka. Kwakanaka baba. Asi nanangu yozokumbirawo mari yeschool fees. Ndane one week ndichidzingwa muchikoro. Yo tunyaya tondisira tumhunzwa itutu. Tunyaya itutu. Tumasmall itutu. Ndo zvandanga ndichitaura paya paya. Tunyaya twakadai unofanira kupedza iwewe. Nei, utambotora yei kuchikoro kuchikoro tiite sei? Nei, ndotobasa rekuchengeta iwewe kusvika uite hameno hameno. Iwe vana vasikana ava ka- kana vanazoroorwa hawati mbufu kwakatarisa kumusha. Ah. Chiroorwa. Ndasingada kutaura mashoko ayo but chiroorwa manje. Ndichiri mudiki. Ah, mudiki wekuita sei? Sinyoro, Unoti mukaita moyo wakaipa ah, kudaro. Iwe, mazamu ake kuma pasi utazoda kure. Wakura iwewe. Eh, uchada kutomuzwa kana nyaya yehembe kubva kwauri iwewe. Amai ako akaseta plan newe, ini handikuzwa kuti nyaya itwotsvo. Azvinzwa? Takura asikana. Tora tinoenda kugadheni izvozvi. Indakutamba. Izvozvi. Uchapfuura ini kuda kuona kuti kwakatota here kugadheni ikoko. Tiwirana. Ukako mwanangu. Mazai mwanangu ndinoda kudezi. Ndiwe baba. Sibira kumbi. Chii chakapfeka musoro? Iti baba. Unopfeka hiti uchari nei? Hauna kuchenjera Nhai ukaita sinyoro, sei? mungabva maruva mwana pamberi pangu here nhai sinyoro? Ah, sorry, Dzoka ugare apa. zaigara ikoko. Dzoka ugare apa. Aiwa nhai sinyoro. Dzoka ugare apa. Unogara sei kuiwe? Ungochiti? Unozvitamba. Unotamba zera rako iroro. Haunyari wakaita sei iwe? Baba takanzi titambe bhora chikoro chimborowa physical education kana tiri kumba. Masaka unotamba wana vachadiridza. Hatite rimwe basa takutamba. Physical education. Ndodya izvozvo panapa. Unokusana ndambochera bhini waniranga razara baba. Ah, iwe. Zvakatoraswa kubhini kurota hazvina basa. Zvine basa rei pangu pawe. Mutamzi. Mutamzi. Ye. Ukasvika munonzi Manu. Oh, bvawa mumwe musikana uyu Rudo. Umuziva? Marudo. Handisinyatsopaziva. Uchangosvika pamaruza chibhawa chekutanga ichi. Marudo. Urasta. uyu. Ehe, woti hanzi na nhingi. Ukatoreremo kuti hanzi na na na, na Admos ndakasiya. Vanobva kutambisa hwani. Alright. Tikuwirirana. Eh. Kasika kudzoka. Wakwe imbodzoka mazai. Dzoka. Ichapenya muruoko. Wacho baba. Eh, toni. Uri donorona mwana mudiki. Ticha wako che hanana wacho yakadai. Iwe wakufamba Asi newacho. yangu baba wangu. Ndiani? Ndiye shamwari yangu. Eh, ichaya kwandiri shamwari yako. Tidiita zvinhu zvinonetsa. Sinyoro, musadaro mwana. Munoti anozowana kupiko iye Anodzidza sei? Aine wacho yakanaka kuti azo. Ifambe. Uzokasira kudzoka unobatsira hanzvadzi yako kudiridza. Ewe baba. Unogara negoridhe wewe. Ndambonyora chaka. Wana sei zvimwe zvekuti so. Ndakashaya anondiudzira. Baba ingakuita madofo kudaro zvekudaro. Ndasangana neshamwari yangu iyi yafonerwa naticha kuti hanzi tiwe chikoro. Uende kupi? Kuchikoro kumaleseni hanzi nguva dzakwana. Oh, wakoshesa chikoro kupfuura doro rangu handiti? Aiwa baba, ndikuchikoro baba kudzidza Nhai baba. sinyoro. Chii? Handizvo zvamungadai muchikurudzira mwana kuti aende kuchikoro. Iwe, iwe, iwe. Mazai, ndatoende kupi iwe? Nomandituma kudoro baba. Eh, But ndasangana neshamwari yangu afonerwa namadam kuti hanzi uya kuchikoro muite maleseni nguva dzakwana. nyasikana ndimadzoka nemukomana. Eh, tazonzi naticha tidzoke. Ya, manje ripanapa manje ka. Haridyiwe kana munhu asina kutumwa mapona. Imi masikana ka, kubva nhasi. Handikuona gumbo renyu richitsika panapa. Imi kana vanzi muende kuchikoro ka, nanga kuchikoro kwani? Ndekwenyu mazvinzwa. Mazai. Kwaresvo here kuya achiudza mumwe. Usapota uchipindira nyaya dzisiri dzako. Mazai. Dzoka, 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 dzoka. Dzoka. Uri kugama. Kwadza mwana ka sinyoro. Kugama. Kwadza mwana. Uri mhanya. Aiwa sinyoro. Uri mhanya chii? Sinyoro. Tiuye nechii kwewe? Poti sinyoro. Kudoro baba. Eh, ngatiende izvozvi. Kana miperedzana iperedzana yekudoro. Ngatisunge tibve panapa. Ha, Iwe ndau Chupe, hauzi wakaita sei iwe? Nedoro rangu. Famba iwe. Iwe ndotokwana nebhabharasi panapa kuti anzi anzi ari kuda kuenda kuchikoro iyi. Ah, iwe. Ngodzoka nedoro Zvine rangu. basa reko zvekudzidza izvozvi. Zvine basa rechikoro. Sinyoro asi vana vamainini ava muri kuita kuti vaende kuchikoro. Eh, tunyaya tuchakurovesa itwoto. Aiwa kasi. Tuchakurovesa itwo tunyaya itwotwo. Sinyoro. Wazvinzwa? Aiwa ndazvinzwa. Eh, Pane zvinhu. ubva wanyarara. Handi munhu anonditongera pavanhu vangu, vana vangu ndevangu. Ah, sinyoro asi zvimwe zvamunozomboita ka. Ndoo zvandinoita zvacho. Eh. Kana iwe zvakunetsa uenda kumba kwako kwenyu kwamai vako. Ndichisiya vana vakura kudai here nai? Uchisiya vana iyo handiri kuziva kuti vakura vanosiyika vana vakura ungovatuma kubva ipapo. Ai vana vangu ndochengeta ndega ndofira Eh, pano. saka kubva chidya wakagara panapa wakanyarara kuti zii yekuti ndatumire vana unei nayo ndopedza newe ndikunzwa uchipindira nyaya yevana vangu. Zvakaoma. Ah, signor. Masere. Ko makangogara kamega ipapa apa ko madii manditedza? Isa kayo ndowatogona. Ii ndatonosvika ndikuigirei mvura. Ah, mdada. Ah, waswera here mwanangu? Sibasi. Ah, mdada. Zuzi, Ah, bo. ukutobesera kunge baba wako. Ah, man. Apfuura kocha. Kana chako katiberekera ichi. Wakazoitira zvinhu pandikasarohwa. Aiwa, Ko mdada ndo ndaenda bhora. Wambonora bhora. Eh, ah, nomunoona bhora zi. Wanga wadya? Alright. Eh, ndaje. Ita uchibikira mwana wako. Ufana ufamba une nzara mwana wangu. Eh, Handiti? eh, haana ndadya mama. Ndoshandira imimi. Kana Zveshuwa. Ah, totozviona because ii wozokasika kudzoka wozoti kuba kunoda kuti Ah, bandiro ndogona kuzodarika nekumashops. nekumashops. Eh. zvemwana uyuwo uyu Aiwa, akurawo ka. Ndinochida kumboonawo. Ah, zvinoitika mwana kusinyora. Chitotitsvagire mvura. Plus, ah. Unoziva mukati. Ah, but ndakazvara inini chaiye. Ah, mainetsa kaini. Apa ukandiitira mabasa. Eh, asika ndozvamaita pai. Aiwa, asi- Pameuya akapai. Nyasasa kana kufamba kwacho. Ah, ndizvo Novaraidza. zveshuwa, azovaraidza. Svikewo pano. Ah, maswera. Ndisatagara. Asi vavabike. Sawiri. Kana mama kubika chikuri chikafu chacho panapa. Ah, Azi maswera sei takamira. Aiwa, Da kunyima. tatabika Nyaya zvinokwana. dzekutaurisa unenge washaudha mukadzi muroti. Akanyararei kudai. Nhai mai Volosi. Kwakanaka. Maswera mai Volosi. Taswera zvedu. Aiwa. Aiwa, taswera zvedu. Mwatidai kuri kwakunzi hatina kugamirirwa kwamaitambo uko tinosvika zvakanaka. Unogara pasi mokwazisana. Aiwa, madzimai angu akaparanuka ese avo. Aiwa, kunobva tatangirirwa padenga. Yuya. Yes. Barika rakanaka Sawiri. Barika. Uchiita shamwari dzenyu. Hmm? Sawiri. Ah, barika rakanaka. Rakanaka. Wakagarika singaiti. Kungoti akoti unorohwa nemukadzi waigona kutotsvaga ukadii. Wakagarika. Wakagarika. Kuona manje. Yanga usingazorohwi. Ko chikafu chacho tipe chikafu. Tachangobika kazvasi chikwanira nesu. Mamusina kutaura kuti muri kuuya kani. Ah, munogona kuti wabika tochimirira zvedu. Maitambo Chipano. asitorina. Chikafu chinobikwa chakawanda hachinaki. Eh, Saka adzimai angu anongobika chikafu chedu vanhu vashoma shoma. Kuona manje. Eh. Ah, Sawira. Chonda panapa ndine nyaya. But ndachimbokumbira kuti adzimai ako mbosuduruke mbichana. Aiwa, no problem. Tiri nyama one. Kuindosuduruka ndichienda kupi? Oh. Panoti ivo panoti ini kani. Alright, ha. Eh, Sawira. Ndine nyaya yekundinetsa. Nyaya yako ndabva ndaiziva. Sabhuku akatondiudza nyaya iyoyo. Akati hanzi hamusi kufambirana wangu kumisangano chi ndatoziva kuti kusvika kwaita Voloson mume asabhuka. Ndo nyaya dzedzi. Haisi nyaya. Iwe unonoudza sabhuku kuti ndikuita sei? Ndiri kuziva nyaya dzangu. Ana, Ungonyera asawira. huku yacho ndinayo ndonguya ndikupa. Haisiriyo nyaya yacho. Saka iwe ndiwe kuziva zvinofunga mamwe manje. Haisiriyo. Chimbomira ndikuudze dzikama. Handiti. Sawira hapana nyaya yekunetsa. Kumba kwako. Pako iwe panapa. Inyaya yeiko nhai daddy? Ingonisi takagarika pano. Dimos. Chatonzwisisa uyu. Dimos. Kuona nyaya dzekumba kwangu. Ndachikura kubvunza mwami mubvunzo. Kuti munhu anoaplaya kuzvarwa here mwana? Mwana wopwei nhai daddy ari kutaura. Iyo vanhu vakangozvarwa vakazvarwa munyika muno pane akambonzi anyora tsamba yekuti adazvarwa. Hapana ndizi. Hapana. Ehe. Kuda kwako kuzvara ndizi. Eh. Magarisiro ekuti nevana panapa. Yekuti asi pane munhu akauya kwauri akakomberera. Ah. Mazai. Chaiche kuchikoro haasi kuenda chete. Mai Tambu, Chimbozi. Mai Tambu, ah ah. Ndinokuudzai kuti Ndatokuta- mai Tambu Sawira. vane mafungu. Sawira inzwa. Eh, ndopabvira nyaya. Zvinhu zvandiri kuona Ndopabvira mega nyaya. Ah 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 usapinze mukadzi. Usapinze mukadzi. Mazai kuchikoro haasi kuenda chete. Nehanzvadzi yake. Kuchikoro haasi kuenda. Mazai nyaya dzake Mati ziya- vafudzi vemunhu. Ah. Izvezvi ndasangana naye akabata bhodhoro apa ari kuyeredza musodzi kudai ari kumhanya. Ko chii? Ari kutuka maticha mwana uyu. Akaramba chikoro. Nemagonero anoita mwana uyu agoramba chikoro. Anenge achikunyepera akatoramba chikoro. Ndoti nyatoona kuti mazai. Mazai. Mainini. Utore mona achienda vanda agumburwa pandamutuma pazi. Musapindire nyaya idzi. Wonzei izvi unotaura nayo. Ndiwe problem iwewe. Ukusukudza vana panapa nemukadzi wako mukuru. Iwewe. Asi nhai amainini ndikubvunzei. Sei imimi muri kudaira nyaya iyi? Wenyu kana anowana zvese. Eh, zvese ari kuzviwana. Anzi anoziva. Sawira ndirambobvunza. Kachinjerereka nerai. Eh, mai Voloso. Pane pandakamba yakumba kwenyu here ndikati imimi maberekera makaita kunge nyimo aya maizvarire vana kudaro. Iwe vana vangu vanopfeka kai? Ah. Iwe wakazvara kunge gonzo rekuti vana vatatu. Vana vari kuchengeta. Vana vatatu vari nani? Mune 5 mune makonzo. Vana vandochengeta ini. Eh, nyaya kwandainzwa. Iwewe. Kuti vakadzi two wakazvipira kuti square square. Aiwa ndichaigadzirisa pakanaka sawira ndaizwa nyaya yako handiti wati ndamaitambo wakakuudza. Maziso ari kungoona. Maziso ari kungoona. Mabasiro aunongoita. Chigamba to chigamba. Panotsva mupinyi pakazara demo. Manje zvauri kuita demo ndo rinototsva zvazara mupinyi. Upenyu unochinja manje. Mazai iyeyu ndiye achazokuchengeta iwewe. Iwe ndinochinja upenyu. Uchembera iwewe. Iye mazai wacho achiramba chikoro anoachengeta Ende sifa chikoro haagoni. Usane mwana wangu. Aiwawo. Unorwadza nekuti nini ndazvara zijaya rakasvika kudaro kuti ufamba uchitaura kuti sifa zvekudii. Adimos. Eh. Mochandiregererawo zvenyu. Ndinenge ndauya ndine nyaya yangu. Ava vazotaurawo zvavo. Mukoma wangu Mose uya anogara Joni uya anemba kudhorobha uko. Anga achiti anoda musikana webasa remunhu. Saka munhu wandatofunga "Ah, Tambu achiri mudiki. Eh, yabva yaita yakanaka iyi. Ndadati nditore amai aTambu voenda dhorobha. Aiwa. Nekuti Tambu achiri mudiki. Tambu. Tambu. Pana pandiridzwa gadheni nani? Tambu ndiye ngaende kubasa. Eh, usada namazino. Amai Sifase variko. Inini. Sora kusawira tinenge takuona nachitei kufamba yenyewe. Tikuonai. Isusu sawira isusu zvakagara. Eh. Matini masa chikafu chenyu panapa. Eh, kugara pabasa tomboita kugara. Sena nawo zvowe. Vanoti megru Iyo vakaenda. combination yagadzirwa apa. Ndiani anosara achidiridza gadheni achiwacha pana. Kumanaka. Mufamba mushe. Angavaende ndozvangouyira Combination panapa yacho izvozvo. iyi. Tadzisa kutotandara Uye panapa. akapfeka mazibhemudheya ekufambira tunyaya tusina basa turi kuti iyi tambo amai atambo kudii kwacho. Ndivo maitambo vanenge vataura. Manje nhasi anomira uone nhasi anotsva pano. Ema-